chico ndakumwa chico zokutipira zvakaitambika zvekuti good news hanzi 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 taura tinzwa ndakavhunduka shamwari ndakavhunduka baba ndakavhunduka zvokuvhunduka ndakawa nehana kudeni kwedu hanzika uruketa chembere yepa chembere iyi unonzani kwe chembere zidhafudhafu zoiri rakasimba repa next tikati pamisho uri panext pedu toverenga kubva ipapo uri panhamba 40 chibva panhamba pedu papa pamaijandokwavachemberere maijandokwavo iwe ndamukamakuseni ndoanera akashama ari pamusoro pemakuva kuti kudi siasi ndavhunduka apa ndakangogai kuti apa marimwe zuro acho aya ndakarwa musoko wavo pakaipa wangu hama one yandikachamaza chemberei ndaisaifungira baba iwe zvandirovesa neha ndaisaifungira kana ka one chemberei ndaitira nhasi ana muchemberi ndatozovamutsa tozovamutsa kuti vaimuone vauya kuzotiona kuti baba havasvoda mai vavo neni ndavanyarira hausadaro baba kaavangoona kamuzukuru kakudene kakanoita kaka ndaingozoti apa ka pane something kune munomuraini pane nyaya munomuraini chakutipira dzese zvangu vangu rino iraini raini remamomishi rino wangu baba ndudze mwe nyaya isiko nhasi saka otherwise uri kuita sei hako kuita sei nhasi hapana hapana ndoro machira iri bo wangu iri bo wangu tobatana nangoti ndingokutipa ma one baba ngandipese kuita nanchiita panapa izvezvo iri bo wangu.